chabvondoka kuManicaland mhuri yeZimbabwe. Sezvamunoziva kuti aiwa kuchandiwa kwaitwa the slogan yekuti aiwa 2030 mutungamiri wenyika ngaramba aripo. Takaona zvitanga zvichibvana naOwen Mudhani wevakomana paMidlands apo zvikanoti kumasvingo. Zvazongoshamisa vanhu muzuva ranhasi vachiona zvakabudikira kuManicaland. Zvatoendwa mhuri yeZimbabwe. Zimbabwe yose yatozara. Sanambira mashoko abuda achinyogwa muzuva ranhasi. Aiwa tichiona vakomana aiwa vachichanda kuti idi munakagwa ngaramba aripo notobva subscribe like kuti na on the bell icon. Nyaya yakora mhuri yeZimbabwe tichipinda munyogwa muchinzi muZFM stereo. Manicaland province has joined the long list of provinces we have endorsed President Mnangagwa to continue as president, citing positive strides in development he has spearheaded since assuming power in 2018. ZANU-PF Manicaland province chairperson Tawanda Mukodza speaking. Ndo pachinomona aiwa mukomana taona Mukodza achichanda achiti mutungamiri wenyika ngaramba aripo pachigaro ngaramba achitonga. Kunyange zvakakatira mashoko kuti aiwa inini kana 2020 tingangosvika danguko Stephen Donald Dispo zvinagakava toenda kucongress kunoelectiwa. Tikuona kuti vakomana vari kuopoza vachiti aiwa mutungamiri wenyika ngaramba aripo, but tichiona kuopoza kwavari kuita kurugwadza vanhu vazhinji, kurugwadza vanhu vakaita sana General Chiwenga vanga vakaumiririra, kurugwadza vanhu vakaita sana Chris Mutsvangwa vari kutungana naGeneral Chiwenga. Mutidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa pazomira kushata manje pari kupisa. Vena comment section medu musawana kusubscribe like, turn on the bell icon.